30 August azvina kumira zvakanaka. Ndiri kusangana nenyaya iko zvinezvi hama dzadiwa, ndiri kuona kuti pakashata. Hakudyiwe rinopisa kuChina. Tanga nekulike this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane pakashata nhasi. Ndiri kuona mashoko ari kubva nekuna vaMnangagwa ari kuti today I had the privilege of visiting Build Your Dream BYD Auto in Shenzhen, a leader in electric vehicle innovation. We discussed the potential of bringing their advanced green technology to Zimbabwe. At where I signed a MOU to strengthen our digital transformation partnership. This agreement is a key step towards enhancing Zimbabwe's digital infrastructure and driving our nation forward. Ndo mashoko abva kune vaMnangagwa. Asi vana veZimbabwe vari kupopota, pari kupopotwa, pari ku avakomana adzisana bona this kind of embarrassment. Unenge watonyora uri kuChina koko vanhu vacho maminister otatana zvinhu vari kutoverenga vari kuona kuti your own people are attacking you left, right, center. Pari kupisa apa unakumira zvakanaka. So ndiri kutsangana nemwana weZimbabwe, mwana wevhu wokutanga ari kuti electric vehicle manufacturing, when basic food manufacturing is closing down in Zimbabwe, you have misplaced priorities, Mr. Mnangagwa. Ndo zvatotanga kutotaurwa nemumwe mwari kuti, say my president, his excellency, we don't need MOU, we need BYD to set up a manufacturing plant in Zimbabwe that will help to boost employment and economic activities. BYD is all electric. Instead of sending raw lithium, we could also make batteries for them. How many MOUs so far? Pari totanga totaura vaMnangagwa zvamutaura zviri right, zvamafambira zviri right. Dambudziko riripo tiri kuti chikambani chamafambira icho zvanga chiise plant yacho muZimbabwe kuti vanhu vawane mushando, vawane mabasa. Ndo mashoko ari kutanga kutaura nemunhu. Ende kuti vanhu vemuZimbabwe mabasa ari kutetunetsa, you know, economy it's very bad. Vanhu vari kunetsekana, vanhu vari kushungurudzika, vanhu vari kutambura matambudziko akawandisa munyika. Paka ndo zvokutanga kutaura nemunhu unzaiwa please ipapo padai mambo paona mapaongororawo. Ameno muri Zimbabwe munopaonawo se imwe yenyaya yekutaura nemunhu kuti plant yacho mafambira ngaiuyo pakutanga kunyatsokuratidzanwa. Because vanhu maZimbabwe vane dzinokakazita. Umwe ari kuti trust me Mnangagwa, this man is the real president of Zimbabwe and you know that twice you stole votes for him. Yes, maZimbabwe varuma chifuridzira. Alright. Umwe ari kuti kwa munotsvaga green technology yekudiko naishefu muchisiya zvipatara zvisina mushonga madii kukumbira mapiritsi ikoko mauya muti pawo tikwanise kuzokuvhoterai futi 2030 ndo kana tisina kupera. Imwe nyaya yezvipatara nyaya inosiririsa guys. Saka iri kubatanidzirwa nyaya iyo pasituation iri kuChina iko zvinezvi kunzi please kana muzvichiita madii kuti uyewo nemapiritsi tobatsirikana. Mumwe ari kubuda kuti electric vehicles when citizens aren't employed and wallowing in poverty, isn't that why I would say no, nyaya iri papa yatotanga electric vehicles kuita sei ndo nyaya iri kupisa panapa. Vakomana mwari kuti let's also work on engagement to bring Chinese lecturers in our education system, especially in the area of technology. It's high time we started manufacturing again and we read the technical exercise of Chinese. I think papa bando will run up. Since vaenda kuChina koko inobvunza zvimwe zvinhu zvacho ngatimboonesa guys. Haikona kuti tongompeya doesn't work. Moenda munotora mateachers ekuChina vanodzidzisa technology dzacho idzodzo. Sehurumende ingatadza kubhadhara kavanewo. Kwete kunzi mutore 100 mateachers. No. Just 5. Anoyo umwe ari kuspecialize nekudzwa kuti ndinoda kupolisha vanhu vatimboita kana mazvimagetsi mana. Umwe toda kupolisha vanhu vanotogadzira mota kuti inogadzirwa sei mota from scratch. Zvopfekerwa kumauniversity unozwa kuti pangakuita 5 malectures akadaro ndokutaurira nyika pa 10 years time zvinenge zvatoita malectures iwawo bhadharwa mari inotenga zvatopera vanhu votowana education right. Chero munhu akadzidza akazonotsvaga basa outside ndikoko bana kushayiko munhu anenge ane Zimbabwe pamwoyo wokuti anotaura kuti
I think ndinoda kutotanga changu muno plus my investors vakanoti mune vana vekuti vakuzvigona kuzvigadzira izvi anotongoti saka let's do this uri kuda chini chi ndoda chakati zvatotanga economy yatanga kutogadzirika. I think it's a good idea zvinofana kuitika that is kana muchida ndo zvimwe zvinhu zvekutaurwa nemazimbabweans guys veZANU-PF. I think munokwanisa kunzwisisawo nyaya iri panapa. I mean mune unosi imimi vana veZANU-PF itai muchitaurwa ipabhozi rekuna nguva muchingondidzokora ipapa mwari kuti your peers show you opportunities for their companies to make mari in Zimbabwe. Imi henyu muvaendesa kunoona mombe newheat kukwekwe dai ma MOU ane ma signage zvaita bo ya pakashata kumana pakatoipa ma one havana kupopota. Lithium is what they're interested in. If China is serious about African countries, it must assemble its cars here. Indonya yawo mberi kutotaurika ngavauye kuno kuvagadzirire kwete kuti munongoenda ikoko vanhu ivava varuda kuzvinhu zvedu. Ndonya yekutaura nemazimbabwe want electric cars usina magetsi marodhi akaboka. Tell them to build their cars in Zimbabwe uone mbama yonopiwa. I see. You have been in government for nearly 50 years. What have you done? You are going the same route as your predecessor. Amanaka pakashata pakaipa vanhu vari kupopota. But Mr. President mungavigirwe matoi netimu iri ngava kuitrewo serious vaunze riuka mabhozi matoi avazara ma-electric toys hatiteti zvimota zvetoys zvezvekutungiswa bhati chitoenda mariukas ngava vagadzirire futi muno kuti vana vavenhikiri vaone basa. That is kana vari serious. But anyway inongoriwo nyaya yekutorwa nevamwe amene kuti mimi muchaitorowo sei. Mwari kuti we are happy with your work Mr. President, but vanhu vava ngavamboyawo kuno kuvashande but I think we have to mwari kuti I know you invited them to come and take lithium. Come and take. I have plenty lithium in my country. We don't even need it. I am not a bomba. All right. But with your able leadership, we know there will be a transfer of knowledge and technology as Zimbabwe works towards becoming an upper middle income. Zimbabwe is well led. I read this was Omaroti. Tani Bible rema MOUS mukuru, but chikubuda hapana. Let's consider local solutions for our internal issues. Chiko vakomana mwari ko vakashaya zita rechichina here pakuzoti build your dream bed. Right, mwari kuti dzimwe nyika dziri kuenda mberi iwe uri busy kuti pasine mhandu nonsense. Vanhu vari kutuka, vanhu vari kuataka, vanhu vari kubomba vakomana mwari kuti but when you host visitors you show them your farm full of looted state resources. Shame on you. Yeah, I think I don't think normally I blame my advisors because my advisors don't know any direction I think it was serious because when I pinda paper yanga chiti imimi you guys ndimimi nenge muneka experience big and not kundibatsira kuti apa ndoita sei kuti ndike ndichikwanisa kuita se kutungamirira zvinhu zvakanaka. My advisors acho ndo vanenge vari mabootlickers. They can't say anything against him. Vanongoti zvese zvamuri kuita ndizvo mudhara handei iberi anosvika kutukwa kunzi musoro wambuya wenyu kana kuti chi I don't even know kuti chi chinenge chinyatsoitika nevanhu ava. Mwari kuti use a way to spy against civil society critics, politicians and human rights activities. In return you reward away by allowing it to operate in Zimbabwe without paying tax. Yezvo pakutofumurwa zvimwe zvinhu hanzi mimi makato guys muri kuona sei nyaya omanaka pari kubvira mwari kuti he is witnessing how people with a vision but without resources are using our resources to take care of their own children. Pari kupopotewa vakomana. Lithium battery manufacturing plant will go a long way in cementing your legacy. Is your last term of office. So what's the last term of office? Vasikula kana kuzviza ndodzi kwenyaya dzinowanikira. Mwanzo nyaya dzinechekuita nemota modzida ko chingatai matisonerawo kamarodzi chita matisonerawo marodzi kakumamisha uko marodzi imbabvu dzega yeah I still remember this is Zimbabwe.
ndizvo zvazviri nhai. Munhu wese takamubvisa Mugabe wati munhu angagwana maka mugwagwasha. Handiti waiti uchangoti gagaga. I still remember that song. I love that song because zvakadaro kangondisina fani kazochita people are actually not saka ndokutoremindwa in this whole discussion yanga iri kuitika pa vanhu vakutotaura kuti aiwa imimika vembobata mugwagwa. Handitokomana ma1 mwari kuti toda mabasa kwete zvako zvokutenderera nenyika izvi. Hey, BYD is the biggest electric car manufacturer in the world leader in 5G technology. Roping in the two is a good move. Fambai zvenyu shumba tiende. All right. Mwari kuti I took some more bribes to keep selling my country's natural resources to China. When you constantly block private telecommunications companies, away won't take nonsense. Rather send young Zimbabweans to China to learn and build their own back home. I think if a delegation here, pane pfungwa dzinobata vanenge vatori busy kunyora pasi vachiona vachita save mazvona and the other thing vanenge majournalist avo vanenge vachitora mavideos so that vazosvika kuno kwa I'm sure I don't know kana vaizogara pasi boss ivo havagari pasi. I don't know kana vaizogara pasi kuti vaone zvinhu zvavanenge vakafambira manje kwakuratidza footage kuti takazoenda kuchina takaona chaka boss ivo vachitosvika kuno kwa havagari pasi mangwana unonzwa kuti vari kumbononzwa kuti kune chakati choda unonikirinwa kune maflats sisike zvakufamba vari kutravela vari kuenda futi kwakadai kuswera mangwana zvinoitika zvipere zvinoitika about this net. But anyway, muri Zimbabwe inini ndatisina kuti ndingopfura panapa ndichikuonesai nyaya dzimwe dziri kuitika, nyaya dziri kutaurika pa situation yavamunangagwa iko zvinezvi vari kuChina zvavafambira kuti vaende. BYD nenigirikini nekuhuwei koko kwavaenda I don't know kuti zvinopera mushiri, but vana veZimbabwe nyaya hombe vari kuchema ndeyekuti please kana zvichiita ivavo vacho veBYD ngavagadzire maplant avo munyika yeZimbabwe. MuZimbabwe mukaitawo maplans kuti kwazoita plant rakati zvinokwanisa kubatsira kuti isumuke igadzirewo economy, vanhu vawane mushando, vawane mabasa. Ndo nyaya iri kunyanya kuchemwa nevana veZimbabwe. Saka ndangoti ndipfure nepapo ndichikuonesai. Kana utanga kusvika pana first time yako panonzi Cooliant, tanga nekusubscribe, wolike this video uchindiudzawo kuti nyaya iyi iri mudariro uri kuionawo sei.